For interest sake, Avakuti aende apondone. Mishonga yarundi. Anoshereketa anoti masaramusi wanongokira mawaya. Munhu anoshereketa. Mwana mukadzi kubva mazuva epasisvika. Saka akatopedza wana mai. Anoshereketa mishonga yakanaka wasataura. Ndakagara mumapurazi. Ndichimudiki chaizvo chitamba kuchiona vanhu vanoita zvezigure vaya. Ndiri dhiraivha. Ari kunyepa inotobuda. Akamwa mushonga nhasi uno mangwana hamuioni. Murume uyu itsotsi ende munhu anoshandisa mushonga. Mambo rambai kuti mapurisa abudwe nawo nemurume uyu. Vakanoratidzwa zvavaparadzwa nemunhu akuda kurasisa nyaya mudare mulungu. Murume uyu anoshereketa. Ane mishonga wakashata. Wekuti akanyeka mukadzi odzoka mbore yodzoka mudumbu. Adaro ndo anopindira wakadzi wevanhu vechiita ngoti totura murume wati pachikumbura onyenga oenda. Ndo mashirikiro wafanika sewaya vanonzi vana abhurakata okufamba pawaya wamwe wekuti anoshandura munhu omboita zai. Ndo mashiripitu. Saka atina mukadzi munhu. Muroyu. Ndo mashoko pamusoro ndakubvunza murume uyu wokunyengerwa mwana nemukadzi pamakanzipinda mubedroom vanhu vari kundiwenga wakanditi vanonditi ndakanyenga unewo zvandakaita makaonei zvaakabvisa bhuku zvese zvakanga zvakakwana semunhu wemurume akachenda makamuona semunhu zvese zvakakwana saka takashaya kuti tadzimira chii zvikudzokona iye ndazvakakwana zvose pabasa chaida kushuta ndakaona finish yapera mabagwe ndauni kuti pani